Vadikani tinokuchingamidza muchirongwa maisamba show. Chirongwa chamama kamirira, chirongwa chatinotaura upenyu. Munoziva kuti kugona hakuna zera. Ndosaka pano pachikuva chemhemberero muchiona mazera akasiyana siyana. Tudiki diki, vari pakati, vari kudonzva, vari ndo vatinenge tichingopembedzera tiri mukati menyika yedu nekuti Zimbabwe inazvo tinoda kurakidza vanhu. Asi hatigoni kupinda muchikamu chino tisina kutenda vedande mutande nokuti ndo vanotipa masaisai ekuti tigone kutaura tese pasi rose nedande mutande zvinoendeka. Maisamba Show is powered by dande mutande. Asi ndisati ndapinda kuti ndibvunze muenzo wangu, regai ndimbotanga ndaverenga macomments ari pano. Pane maviri chete ndakakudzai kuti ndinongonhonga kuti handione ndobva ndanhonga. Saka imimi rambai muchikwenya kasiyanwa nai kuti yenyu igonhongwawo. Panapa pane Zimbo Jive. Hanzi amai, these are the kind of youths we need as a nation. Use your gift to change lives. Well done, Volts JT. Tinotenda makorokoto ari kutaura chikomana chedu chiya chehip hop. Panapa pana Farai Simon. Ari kuti, thank you mama for bringing Volts GT on the show. Thanks for empowering our youths. Ndizvozvo ndinoda kuvasumudzira nekuti neniwo nerimwe gore ndakambenge ndiri zera ravo. Saka ndizvozvo inguva yavo. Ngatichiendai kune muenzi wedu kuti munyatsonzwa kuti ndiani anobata nezvei. Wakadika kumanangu? Ndofara mama, makadise. Ndinofara zvangu. Iwewe zita rako rinonzi ani? Nekuti mazita anowanda. Emadunhurirwa, epastage, eshamwari, emuzvikuva zvakasiyana siyana. Ichewani. Zita rekubarwa naro repachitupa ndonzi Liberty Cheure. Ndakabarwa 1995 uri musi wa 28 August. Saka birthday rako rakapfura manje. Yeah, takatungesura. Saka ndochiti happy belated birthday. Awa maita basi. Ndinotenda. Chokwadi. Yeah, ndingangoti ndozita ne. Saka iwewe mbasa rako raunoita renyingambo ndaichitarisa ndichiona kuti uri mubasa renyingambo iri. Unongodaidzwa kuti Liberty iri kana uri kuzvikuva zvenyingambo izvi? Alright, kunyingambo. Ndinonzi Freds. Freds Donjo. Kwai uri kuti Freds rakauya sei kwai? Yeah. Wakangorifunga, wakangoripiwa, wakangoriota here? Yeah, rwendo rakabva kumagitari. Ndimuna anofarira magitari. So pane tunonzi tuma-frets ya, tuma-lines. Uchatudambura zvako. Saka takumbira kuti uyena. Ndokwakabva the nickname Freds. Oh, okay. Saka izvozvi zvenyingambo izvi, iwe wataura kuti unobata kumagitari, saka uri muimbi nerumwe rutivi, uri kunyingambo zvakare. Wakaziva sei kuti une nyingambo? Nokuti kana munhu achiita zvenyingambo haamboziva. Vanhu ndivanotozotaura kuti munhu uyu anonakidza uyu, munhu uyu haabhohwe uyu. Chokwadi. Yeah, ndingatoti alright, first joke randakatanga kuposta. Ndakatorita ndatonoita nekupractice guitar. Then pandangodecide kucreate a joke around zvanhu zvandairidza, ndaposta and vanhu vanoramba vachikupusha kuti ko itaka chimwe dzomara. Yeah, zvato serious. Zvato serious. Ndizvozvo chaizvo ndoziva kuti vanhu kana vachikukuza havangokuza kavanhu, vanokuza kurakidza zvinhu zvinovanakidza. Saka isusu tinenge takagara kuno tichingoti havo ana Liberty ana Freds tichikukuza. Ndaitarisa zvimwe zvezvinhu zvaunoita munyingambo. Asi pane imwe yakandinakidza asi yakandibata zvikuru yekuti mukwasha. Apa wairakidze ino ndakaona kuti uyu mukwasha uyu mukadzi anorwara agofa agovigwa agoitirwa nyaradzo iyasipo ngatimupinda mazviri. Alright, ndaitira kungoratidza tichitone vamwe vanhu vakadaro vekuti vanokoshesa hwawa kudarika zvimwe zvinhu zvese muupenyu. Zvekutoti ma responsibilities ake chaiwo
mumwe anotadza kumamita nekutoda kwebhosa paaratidza kuti mukadzi akatorwara akasvika pakufa akavigwa. Tina vamwe vanhu vakatodaro vanotongwa nealcohol zvekutodaro sometimes nemadrugs chaiwo. Iwe unofungei nenyaya yekudhakwa? Wataura zvemadrugs, wataura zvedoro, unofungei nenyaya yemadrugs semwana wenyika yamangwana kana kuti yanhasi? Madrugs chinhu chinoda kutoti chitorerwe matanho nguva iripo. Nekuti ndikatotarisa vamwe vanhu vemuzera rangu chaivo, vamwe vakatisiya, vamwe vakutopenga vandotoziva, vamwe vakutopenga. Chinhu chiri kutiparadza kunyanya semayuthi zvekuti dai paine matanho anonzi anokwanisa kutorwa nguva ichiripo, aida kuti atorwe. Mashoko akanaka echenjedzo atiri kupiwa naFritz pano kuti zvinodhaka izvi kana kuti zvinozingairisa vanhu izvi zvinongonakidza panguva diki diki, asi vamwe vari kufa, vamwe vari kuremara. Madrugs ndataura kuti anonetsa. Kudhakwa kwakaipa, mhuri dzapera. Iwewe pamusoro penyaya yedoro, iwewe sedunga munhu ungati nezvinodhaka izvi? Nokuti ndoziva kuti haungatonge vanhu vese nokuti haurarame navo, asi iwe utipewo pfungwa dzako. Ndinoona sekuti doro rinotenderwa asi madrugs hawo. Kana tine zvatinokwanisa kungoita kuti tisiyane nawo ngatisiyane nawo, then doro racho rinoda kunwawo tichiziva kuti hatisi kufa nhasi. Ndizvozvo chaizvo, doro rinoda kunwa munhu uchiziva ramangwana, uchiziva upenyu, nekuti iwewe hausiri unofanira kunwa nedoro, ndiwe unotofanira kuti unwe doro. Saka uyu mukwasha uyu hunhu ufanike hwatakataura, hwatanga tichitaura, iwe unenge uchiti zviitwe sei mukuita maskiti apa? Uda kuti vanhu vadzidze chii? Nekuti taona kuti mukwasha haana kumbouya kana kurufu rwemukadzi wake, haana kuuya kana kunyaradzo. Tsango ndo vari kuchengeta mwana. Toita sei kuti nyaya dzakadaro tidzivakidzire? Togadzirisa sei zvakadaro? Ndozvati kuti mukwasha uyu akasiyana nekudhakwa, pamwe pacho ndofunga doro ukanzi munhu akanzi adhakwa ndofunga ndo rine raakufunga panguva dzacho. Saka ukaona kuti riri kundikurira kufunga, saka chikuru tikambosiyana naro tochishandisa dzedu pfungwa tione kuti ndizvozvo adiwa tari nevateereri. Kurudziro iri pano ndeyekuti iwe wega unotoziva kuti doro rinokukurira, unotoziva kuti mhimo yako iri papi. Saka kurudziro iri kunzi ukaona usaendese vana kuchikoro, usaite mabasa ako samai, semukoma, semurume, hazvisisina kuita zvakanaka. Ndanga ndakatarisa zvakare imwe yekuti kutukirwa sutu. Wanga watukirwa sutu wanga waita sei? Alright, iro rari advert. Musikana anga andikweretesa sutu. Kusutu anga ari kukwereteswa sutu kuti aite sei? Kuti ndiende moza kuna vamwe vanoti kana vanyura murudo mukomana wake haana sutu, ada kumupawo sutu yekuti auye kuzoonekera nayo kumba kwavo paari kuuya kuzomuona. Then mukomana waye abva atodhakwa futi ane sutu iyaiya. Saka iyi sutu yanga isiri yehanzvadzi yemusikana here? Sutu yehanzvadzi yemusikana yatoba. Anga agona chii zvino kuti wopa sutu yemumba imomo ava vari kuda kuzoonekwa vacho vaizoita sei? Ari kuti mumwe akaonekerewo paari kumupurisentawo kuhama kuti ndiye mukomana wangu uyu. Zvino abva auya akadhakwa futi nesutu yapo iyoyo. Kukumbira. Tomboenda mukukumbira mbatya imomo nokuti zviri kuoneka kuti akakumbidzwa sutu. Tinombozviona mutsvakidzo yedu yatinoita neongororo kuti vakawanda vanoti kana dzimwe nguva vachienda kumuchato vakumbira kasutu, kana kuti mazano unogona kunohaya upfeka sutu isiri yako. Unozviona sei zvekukumbira zvipfeko? Upenyu munhu rarama usina pressure, rarama nezvaunazvo. Ngandive inini wandinoziva kuti ndini chero pavanhu chero kumba ngandingoratidza picture imwe chete, nekuti ndikaratidza vanhu picture imwe kunze uku pavanozoya kwandogara vanotarisira kuona zvimwe zvinhu zvavachashaya.
vanhu vanova disappointed wozoti vanhu vanondinyeyauro but no vari kutaura zvaunoita ndizvozvo mashoko akanaka kutaurwa kuti ngatiraramei muzvokwadi. Hongu apo neapo tingatsvage zvikwanisiro tingabatsirwe, asi vanhu ngavazivi zvedu zvatinokwanisa, nokuti kune vamwe vanhu vari kupedzisira vamuzvikwerete, vamwe vakupedzisira vanetsana nehama dzavo pamusana pekuti unenge wakumbira chinhu wozotadza kuzvidzosera. Ivo vasikana ava vamazuva ano kandimi munovaziva, ndiri kuona kuti musikana ndiyo ari kutomira kupfuura mukomana. Kana vanhu vari murudo zvinofanira kufamba sei? Nekuti apa kufunga chaiko musikana ndiye ari kufungira musikana, mukomana kuita zvinhu musikana. Zvakamira sei? Iwe unoti nenyaya yevadiwa anzi ndimi munovaziva. Ndivaziva hangu ndakakuona uripo. Ndivaziva hangu asi uyo ari kufungirwa enyaya yekudhakwa wake akava munhu ari right handifunga kuti kune munhurume angade kufungirwa nemunhukadzi enyaya yekufungirwa kwake enyaya yekuti iye pache zvake haasi kutofunga zvakanaka. Saka kana vanhu vachidanana, iwewe semukomana wechidiki unotarisira kuti panyaya dzekufunga, panyaya dzekukurudzirana, panyaya dzekubatsirana upenyu vangapinde mugwara sei? I think tese tofanira kunge nekuti hauna da kufungirwa nemumwe, tese tofanira kunge tichifunga tese, because maideas evanhu tu I think ane simba than remunhu mumwe chete. Saka ndikaisawo yangu idea apa, iye oisawo yake apa, I think tinokwanisa kubuda nechinhu chimwe chete chakasimba. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukutu. Hanzi imbwa mbiri hadzitorerwe nyama, handiti? Nokuti imwe ikamhanya neuku, imwe ikamhanya neuku. Saka kurudziro iri pano ndeyekuti kunyange vadiwa, kunyange vari murudo, batsiranai kuti rudo rwenyu rugofamba zvakanaka. Vari muwanano, batsiranai zvakare kuti rudo rwenyu rugofamba zvakanaka. Ndakaona imwe uchitaura nevasikana vaviri ava vanga vauya nemafoni avo nemaleptopu vachida kuti vaitire iwe uchiramba. Sei wairamba kuvabatsira vasikana? Vanga vauya nemaleptopu, mwanga ine laptop, mwanga ine foni, chinzi tichajirewo. Iwe wakagara padanda. Yanga iri handikuona kuti ini ndakupuzira kupfuura iwewe manje. Ndendakakara zvikazai zvakazita kudhara manje izvi zvinochengeta ashuwa mune muchichengeta raive advert remasola kana sikakanganisi. Ndinofunga kudaro. Alright, raingoratidza zvinongoita vanhu vaya vano sometimes munhu akava nemukana wekuti ane zvaari kuwana anotora maadvantages kutoti awane kubatirira vamwe nekuda kwezvinoti vaive vaitonzi tanga wandida kuti tikuchajisirei zvinhu zvenyu. Asi zviri kuitika here zvinhu zvakadaro mazuva ano kuti tanga wandiitira izvi kuti ndigokuda? Zvinhu izvozvo zvatozara, ndo zvinhu zvatozara kutonyanya chaiko. Vanhu vanenge vachida zvinhu zvakaita fanike chise zvipi zvekuti tanga wandida ndigokuitira izvipi. Vanasikana kwandonyanyotambira kumastudios unorekodwa even mumabasa chemo. I think mwanasikana kuti anzi arekodwa album rapera zvinogona kumutorera kunetsa pasi kana pasina kudananwa. Asi unozviona sechinhu chakanaka here kuti tanga imandida hakusi kudzvinyirira here mwanasikana kana kudzvinyira? Vakomana vanombonzaro here kuti wotanga wandida? Vakadzi vanodaro here kwarume? Mazuva havarambirwe vanogona kudaro, asi zvinhu zvine hatingakurudzire zvinhu zvakadaro, zvinhu zvine zvakashata. Asi tikatotarisa the other side kuti vasikana vacho futi anogona kutoenda kunhu kwaanoziva kuti kuri kudiwa mari asina mari achitemba kuti ndichanodiwa iko. Saka apa tingati vasikana vari kuzviperekera, kuzviyanika, kuzviperekera, kuzviunza pamunhu achinyatsoziva kuti uchazonzi tikuda zvakati, panodiwa zvakati. Sometimes zvinotodaro zviri kwese, varume vacho vanodaro, hatingati hapana vandigona kureverera ipapo. Ndizvo zvodiwa tarira nyaya yacho iri kunzungu nekunyimo. Asi kurudziro iri pano pachirongwa chenyu ndeyekuti
kana tisinai zvikwanisiro ngatimirirei Ichokwadi. kudzamara taane zvikwanisiro, nekuti upenyu hwacho hwatingazorarama hwekuzvipotsera unenge wakudanana nevanhu vausingade, unenge wakushandiswa nevanhu vausingade, kunyange uri murume, kunyange uri mukadzi. Asi ndaona wauya negitari, iwe unoti nyambo ukati kuridza gitari, handingabude mututu here ukasandiridzira. Umbosarudza nini rwiyo rwaunoda, omboridza gitari tono, ombokwenya. Alright, ndakura ndichiteerera tichiona zvetv saka I think maisamba show taitoti tione saka ndichazama kuridza kune zvandainzwa ipapo. Ndizvozvo chaizvo. Alright. Unogona chaizvo, ndo makorokoto chaiyo. Rwiyo rwacho runonzi distant lover. Rinonzi distant lover, rwakaridzwa nemumwe muZimbabwean anogara kuSouth Africa anonzi Louis Mhlanga. Alright, nguva yese chiro ndikada kusecha ndaitosecha kuti maisa. Handisiri ndakaruridza, asi ndinoda kukutenda nebasa rauri kuita. Ndoda kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Shuviro yangu ndeyekuti ukure mubasa rako renyambo, ukure mubasa rako rekuridza irori. Vadikani, munongoziva kuti hatigoni kupedza tisina kutenda vanotipa masaisai vave dandemutande. Nedandemutande zvaendeka mazvoonaka. Maisamba Show is powered by dandemutande. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya, nekuti chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.